Right, tiri paZimDI TV tasangana na Merinda. Madam Boss vari ku UK. Tiudza kuti chii chaitika kumba. Amanaka, handimbotaura zvakawanda but ndakaona nguva yakanaka. Ndaita zvandoda. Zvese zvoenditi usabate zvanga zviri zvako. Mese moiti usavhura usapinda mubedroom mangu hembe dzavo. Mese vandaenda off ndaipfeka hembe dzavo. Tikaipawo. Ngoti bhutsu yangu ndasingakwane because tsoka yavo extra large. Saka ndakasingazopfeka zvakawanda. Batika ndongokutipira kuti musazonditaurirawo please. Ati ndinowaita naye. Madam Boss. Merinda uite shuwa tsoka yangu extra large nini. Merinda. Angomanaka. Nayo taura ayo. But kunyepere pasea Madam Boss tsoka yenyu munopfeka sesi. Ayo iwo ndakakuudza kuti bvudzi rangu handiri kuona riri pachena. Kusei bvudzi rangu riri pachena. Bvudzi rangu riri pachena nei? Kwana sisande here Madam Boss. Ayo bvudzi rangu bhandanyura. Madam Boss. We love you guys. We love you so much. Thank you. Thank you, ZimDI TV.